Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Apfumani. Nyaya dzehondo dzechimurenga dzinotaurwa nepakasiyana-siyana. Nyaya idzi ukadzinzwa zvinoenda nekuti ari kutaura panguva iyoyo ndiani. Kune vakaenda kuhondo yechimurenga, vakanotrena, vakarwa, vakadzoka. Kune vamwe vakaenda kunotrena, vakanorwa, asi vamwe havana kudzoka. Kozoitawo vamwe vasina kuenda asi vakawana hondo munomu. Nekudaro nyaya idzi dzinotaurwa nenzira dzakasiyana-siyana. Asi tati nhasi aiwa, regai timbotsvagawo mumwe wemadzimai akaenda kuhondo kuti chakanyanyova motivata kuti aiwa regai ini ndiende kunorwa hondo chii. Uyewo zvakare pavakanga vari kuhondo ikoko upenyu hupi hwavairarama. Amai, makadi zvenyu? Ndiripo zvangu ini, makadiwo? Tiripo. Zvikuru sei kuno? Aiwa, tinongoraramawo nenhamo dzedu idzodzo. Nenhamo dzenyu? Hatiti zita reziramai ndiyani? Zita repachitupa ndinonzi Faith Chananda. Faith Chananda. Kumusha kuri kupi? Kunjanja uku. Kunjanja? Oh, munera chi? Ndinoera Sokweni. Mwene wazvo. Ndazviona ndichangosvika. Handiti kunjanja nechepapi? Kwasadza. Kwasadza. Handiti mumhuri menyu yekwachananda makazvarwa muri vana vangani uye vakomana vangani? Takazvarwa tiri 7 asi ini ndini first born yaticha Chananda, dhedhi wangu waiwe ticha. Okay. Handiti vakomana vangani? Vakomana 3 asi izvozvi 2 vakashaika, ndasarirwa nehanzvadzi 1 Francis. Kwaningi navasikana? Waningi watatu. Watatu. Wechi4. Handitika. Aya, tinotenda. Sekutora kwandaita. Upenyu hwamairarama sevana vaticha hwanga hwakamira sei? Tairarama upenyu hwakanaka chaizvo. Ini ndaitodzidza St David's Bonda. Okay. Saka neupenyu hwakanaka hwemwana waticha chakazototi mucross border makuenda kuhondo yechimurenga. Chimweya chacho ichi chambuya nehanda chaiti kana chakubata kuti ndakutoenda kuhondo waitozopatika wamunzira. Handiti saka imi ndiudzei mazuva ekupedzisira muri kuchikoreko mamafomani Form 2. Muri form 2 ipapo nyaya dzamaitaura ende zvokuti makazozvironga sei kuti handini? Vaitaura wanga vari wahombe kwandiri. Saka ndaiwe neshamwari yangu imwe yainzi Linda Sindi, taidzidza tese. Saka vaingoti wachitaura zvokuda kuenda manje nekuti taiita madebate neweku St Augustine's. Saka ndo kwainyanya kuendwa kuhondo nekuti wanga vari kudhuze nebhodha. Saka pawakagumisira kuya kuchikoro kwedu wakabva watiudza kuti kana mada kuenda munouya nekuchikoro tobatana nevamwe ku St Augustine's tocrossa tese. Saka tichingosvika ku 3rd term takasvika imwe shamwari yedu Beatrice Murindagoma atocrossa aenda. Saka tabva tazorongo tiri 9 kuti totomuteera kuhondo ikoko. Ndinozo nyaya dzamaitaura idzi kuti maiudzana kuti chii tichienda kupi? Taingonzwa unzi munosvikobikwa kana mabikwa mobva madzoka kuzorwa hondo. Saka zvakatitora moyo tikati totoendawo chete. Tinobikwa. Saka makaenda muri vangani? Takaenda tiri 9. Muri 9 kubva pa St David's. Pa St David's. Muchiri kurirangarira kuti ndanani vamwe vacho mazava? Vamwe ndaukanganwa ndichiri kunyanyorangarira ningirikine Linda Sindi noumwe ainzi Rudo Murasiranwa naniko wakawanda ndakupera kuakanganwa mazita. Muso makabva pachikoro makabva mausiku makuseni? Takabva usiku kuma 1 AM. Makamutsana sei? After bed check taiwe nemawachika. Saka takangoseta maalamu kuti pane patataurirana kuti tinonosangana. Wamuna kubuda mese kupa pachikoro? Aiwa, tiri mumadoms akasiyana-siyana. Saka takangotaurirana kuti tonosangana, tatatocheka chiburi pafenzi tikatonosangana pane imwe nzvimbo. Na by 2 taiti munhu wese anenge asvika ipapo tobva tatanga kufamba netsoka nekuti waiwe usiku. Handiti aikuredza nzira ndiani usiku? Aripo mumwe
anga ari mukuru kwatiri zita rake riri kutongondibuda nokuti akakurumidza kushaika. Ndiye aiziva mafambiro ataiita kuti tifambe kuenda kumwe kwainzi kupfuura Ruende village kuenda mberi bosi taida kuzokwirira mabhazi tawe kure nechikoro taitya kuzobatwa nemasoja. Ndobva makwira bhazi mbamaenda taenda kuSt Augustine's kuya asi hatina kuzosvika pachikoro takaendeswa pane umwe musha pane vanhu vaiziva kuyambutsa vanhu. Tichingosvika pamba ipapo ndakatoshama kuona vakutora mutsvairo vachitsvaira makumbo edu tabva taiswa muhozi bva tatoudzwa kunzi rarai nekuti tichakumutsai futi usiku kuti tiende unocrossa border. Vamarara bva tarara zvedu vamazonzwa kunzi kutomutswa tatatotenga kamaSuper Pro waiti kana wakuenda ikoko maingoudzwa kuti kunotoda maSuper Pro kuitira pakufamba. Ndovamafamba ndobvamai takafamba kusvika asi taitonzi fambai muri mulaini unotsika patsika mumwe nokuti ukada kutsika kusaidi kwainzi kune malandmines. Baba ivavo vakatozotisiya tacrossa border vachingotinongedzera kuti mukaramba muchifamba makadai muchanosvika pakembi yemakamarata. Ndobvamacrossa border vamasvika ipapo patazongonzwa takunzi mirai apa takatovhunduka tiri kuona kuti masoja asi vava vari wechitema manje masoja ekumozambique vabva vatitambira vakatotinongedzera kuti mauya okuhondo tarisai ukoko kwamuri kuona hutsi huri kutuguka uko nyadzonya yanga yabombwa. Saka makazoita sei manje from there? Patachengetwa stereki pakamba iyo yemakamarada kusvika tazoendeswa kubhesi rinonzi Dorei rarichangovhurwa nekuti kwaisvikira vanhu kunyadzonya kwanga kwabombwa. Masvika ipapo chamakatanga kusonzi munoita takasvikotanga kuendeswa kusecurity muchibvunzwa mibvunzo ndopatakatanga kuona kuti yowe zvakaoma nzara chikafu kwakusina plus vanhu vanga vabuda hondo yenyadzonya uchinyatsoona kuti kwatauya kwakaoma. Saka madaro ndoda kunzwa process yacho mapedzwa kuvhetwa vamazonzi muri chii muri pakempi iyoyo? Sevanhu tatabvawo kuchikoro kuSt David's Bond takabva taendeswa kunotrainwa kunoita manesi asi shoko rakabva rasvika kuChimoyo manje kuna Dr. Herbert Ushokunze kuti kune vasikana vabva kuSt David's Bond vauya saka aitida nekuti tatine that secondary education kuti atitraine kuita manesi ndopatakabva tauya kuzotorwa saka nzara yepaChimoyo yepaDoro ainozonyanyotirwa zvayo tabva taenda kutraining camp kuChimoyo. Ndipo makanotraina zvese taitotanga tatrainwa kuita masoja tozochienda manje kunotrainwa kubaya vamwe majekiseni nekurapa vamwe. Yanga iri sei training yechisoja? Yairwadza handidi kunyepa, yairwadza. Tapedza training manje vatachienda kunodzidziswa medicine naDr. Herbert Ushokunze naDr. Sekiramai naDr. Ziso ndovaititraina. Saka mapedza training iyo manga makushandira muri papi? Ipapo paChimoyo nokuti paiuya varwere vakawanda tatiri kwainzi kuparirinyatwa kwaiuya varwere vakawanda vanenge vapfuurwa kusango vaiuya kuzorapwa ipapo nevanorwara tichitrainwawo kudzidziswa kuti kwaona munhu achidaidai achipiswa miri achipiswa musoro achitemwa nemusoro ane malaria chichi zvese takatrainwa ipapo naDr. Herbert Ushokunze. Saka handipa vanhu vakavaikuvara vaiuya vakawanda zvakadii nguva yehondo? Vaiuya vakawanda vanenge vakuwarisisa vaya vaizotakurwa nevamwe kucrossa kuuya kuparirinyatwa vanenge vadumbuka makumba wana Robin Shawa nana Comrade Bongososo nevamwe vakawanda wandisisazve zvangu nemazita. Vamwe vaiuyawo vaine mabullets mumiri vachitoitwa maoperation naiwo Dr. Herbert Ushokunze achibuditsa mabullets iwayo. Saka ipapo manje vanhu vapazara varwere
zvekudya zvekushandisa zvemukliniki zvaiwanikwa here? Zvaiwanika. Mishonga yaiuya imwe kubva kuChina chaiko. Nembatya dzaiuya kubva kune dzimwe nyika. Apo papanani kana chikafu. Especially zvayanga iri kempi inenge ine varwere. Saka chikafu chaiunzwa kuitira kuti munhu anopiwa kamushonga ambodya chikafu. Saka vanhu vaigara pakempi yamutora yanga iri muMozambique anditi. Vanhu vaitombovumirwa kubuda vachienda kumbonoenda uko vachizodzoka. Aiwa, tatisingabvumidzwe. Taitoita zvemisikanzwa zviya zvokumboendawo kupovu asi ukabatwa waitorohwa. Hamunambobuda here? Taingoita isusu kazhinji tatisingawani mukana iwoyo nokuti taitoita majuti kurapa varwere. Saka zvikafu hembe zvese taizviwana. Saka tatisinganyanyotambudzika senge vamwe vanga vari kunana doro yuko. Waiita zvekuenda kuchirenje kunotsvaga chikafu. Wachichinjana nehembe. Asi vauya ipapa tinoziva dzimwe nyaya dzekuti panogona kunge paimbofiwa reti yekufa vanhu vanenge vaya pakempi yanga yakamira sei? Yanga yakati kurei. Nekuti uko hamene kuti chainyanyouraya vamwe cerebral malaria. Iyoyo yaitika kubata manje. Ukanonoka kuuya kuzobayiwa ma-injections. Munhu aitofa. Anditi. Ndidzokere mashure mbichana tiende pa-security vetting apa. Maikoko makaramba mushandisa zita renyu here? Zita makapiwa rimwe zita? Taingoti uchingosvika chete obva wanzi zita rekumusha chadi kutomborinzwa pano. Wotozvipa rimwe zita. Saka ndaingofarirawo zita rekuti Vera. Ndandabva kunoona tete wangu wainzi Mai Munyati. Vandangozviti ndinonzi Vera Munyati. Kutora zita remumwe munhu asara kuZimbabwe kumusha. Ndakangowafungawo zvangu tete wangu Mai Munyati vandati ndinonzi Vera Munyati. Vachiri vapedyo? Vachiripo. Vanogara kunekene kunonzi chiGreendale. Saka vaivenesi paInyanga Hospital. Saka izvinezvi vapenjenia. Saka madzoka makaudza kuti ndio zita renyu randaishandisa? Handiti. Saka Comrade Vera muri kuhonde ikoko pane mumwe wemakomrades ezvinezvi ave mushakafu she's late vainzi Comrade Hilda Mayeka asi kuhondo vanenge vainzi Comrade Paida. Asi muri kureva Maitonde? Maitonde. Handinyanyoamurangarira zvangu asi taiwe tese parinyatwa. Ndakazongoonawo ndakushanda kuRailways uko. Mwana wake akazongouyawo kuzotaura neni achindiudza kuti mai wake wakashayika asi aiwe mwana wa the late Comrade Robert Mugabe. But chaiwanzoitika uku kana munhu uchidanana nemashefu zvaivigiridzwa waiuya uzotorwa usiku nekuti ndakatombodananawo newamwe shefu wakandipa mwana. Saka hatina kunge tichizviziva kuti ndo zviri kuitika. Ndakatozonzwa naTonderai achitoti akatozoziva kuti mwana wekwaMugabe amai vake vanenge vanga vakurwara vakutofeira ameno. Saka akauya akati ndoda kubatsirwa nemi. Asi chakatondishambisa ndechekuti hanzvadzi dzaMugabe vaitomuziva mwana. Asi havana kugona kumubatsira handiziwo hangu nei. Tikasvika pakufonera munin'ina wa Comrade Robert umwe wainzani kwavo munin'ina wavo akatouya pabasa pangu paRailways apo. Munin'ina wavo? Wa president. Achitotaura neni kuti ini ndichimutaurira kuti madi kugadzirisa mapepa emwana uyu adini anyazoziyana nababa wake. Vakangondipromisa asi kubva pawakabva ipapo vakanga vatondinyebera kuti vachauya wotitora naiye Tonderai toenda kwazvimba kumusha kwavo. Havana kuzombouya. Handiti dziri kuna kunge dziri nyaya dzemumhuri. Pane pamataura pamatoti kana neniwo ndakatombodanana nashefu. Wangu nenyaya yenzara kai. Ndakaitawo wangu aindida. Wainzi Comrade Keneridzai. Comrade Keneridzai. Waiwe shefu. Ndibaba vachiti chii Comrade? Semunhu aifarira mawhisky. Ndaingoshedzwawo kandichipiwa. Kusvika ndazofarisa.
ndabva ndamitiswa asina handauziwa nekuti taiti tikacrossa border ka waimira kuteera saka handinotomboziva kuti misikanzwa yaitika ipapo pachimoyo ndabata pamiri Comrade Keniridzai. Saka after chimoyo attack manje takatozoona shamwari dzedu dzakawanda dzapera kufa ndopatakazotangawo kutoti ukaona mukomana anokuda wototi ndokuda ndopandakazodanana nevamwe comrade wainzi Comrade Kanyau. Saka pandakazoona ndane nhumbu ndakafunga kuti ndiya Comrade Kanyau nekuti tatisatiwereka asi nekufamba kwenguva ndazozvara mwana ndakazoziva kuti mwana washefu asi kwashefu kwakusisa svikiki manje. Imakatiziva kuti mwana washefu nesemunhu angaita biologica ndakazoverenga mwedzi ndione yowe nekuti Benjamin ndakasangana naye after chimoyo attack achienda kuRomania. Saka mwedzi pandakazoverenga mwedzi ndakaona mwedzi yemwana ndakaona ichidzokera kuna Comrade Keniridzai. Asi manje after chimoyo attack yanga iri member yeHigh Command tati vavasabvumidzwi kugara kwatinoona saka ndasingasatombozivi kuti vari kupi. Saka makazovatsvaga here kuti mazoti chef? Handambovatsvaga ini ndakabva ndapinda basa kuarmy ndabva kuhondo. Saka uyu wandakanga ndazonyatsodanana naye uyu Benjamin uyu achingobva kuRomania akabva auya achinditsvaga nekuti akanga anzwa nevamwe kuti iwe mwana mudiki uya wawakadanana naye ningirikini painyamhinga akasara akaita nhumbu. Saka akangonditsvagawo ini ndabva ndazvinyarara kuti mwana handiwashefu achibva atondirorawo. Asi nekufamba kwenguva mbereko yakanetsa 1984 awanawo mumwe mukadzi ndabva ndazosiyana nekuti ndandingori nemwana wangu iyeye 1. Saka muri kuti akangoenda achifungidzira kuti mwana ndewake? Aiwa mheno zvinoitika mufunge pachiwani indaiwe mudiki kai. Ndakazoti ndaenda kwa wari pamwe wainzi mbuya Nyanda kumasoko ndichingosvika makomrades ese akaungana ndakangoudzwa nambuya Nyanda zvikanzi soko mira ipapo bva ndamira zvikanzi mimi endesai mwana kudzinza rake makaendesa mwana kudzinza risiri rake. Ndabva ndatoseka zvangu ndikati hongu ndozviziva asi baba awa ndakambovatsvaga tichashanda tese kuKG6 saka ndaingovaona vakadhakwa kuti nditigare pasi navo ndinyatsowatsanangurira kuti imi paya ndakaita nhumbu mwana ndinaye atokura handina kukwanisa nekuti ndaingomuona akadhakwa saka bva ndasiyana nazvo. Saka mbuya Nyanda ndo vakazondiudza wakati iwe endesa mwana kudzinza rekwake dzinza rawaendesa mwana harisi rero. Ndikati ambuya Nyanda ichokwadi ichocho asi handichavaziya nekuti ndandisawawo nemuHarare apa wanga watobuda muHarare Comrade Keniridzai vakangondipa bute kudai wakati chitarisa kunobva suwa uko ufuridzire ikoko utaure kuti baba wemwana wauye. Vanhu vanoshora zvavo chiwana asi ndakabva ndazviona ipapo apa Ken wanga wakutorwara watori kuhospital kuManyame Airbase uko. Asi chakandishamisa ndakushanda kuRailways ndichiita course ye fitting and turning. Mande iyoyo uku kwambuya Nyanda ndaenda Saturday ndapuwa boteria ndafuridzwa. Saka makafuridza pamatichi? Ndakangoti baba wemwana iwewe Comrade Keniridzai kwese kwauri ndoda kuti uuye tidini titaurirane nenyaya yemwana. Ndofumba mafuridza pandafuridza kunobva suwa. Mandi yacho shamwari yake best friend yakabva aingonzwa kuti ndinoshanda kuNational Railways akafamba nekukura kwakaita madepartments eNational Railways achinditsvaga nekuti apa shamwari yake yanga yatopuwa mubhedha kuManyame Airbase yarwara aitwa lumbar puncture. Saka akabva anditsvaga kusvika azosvika kugaraji kwandandichitoshanda paRailways paya nditonzwe zvikanzi iwe pane wamwe shefu wari kungofamba kwese uko wari kukutsvaga ndiri kuenda pagedhi paya bva ndaona kumetwarai
ndakabva ndangosiya kuti boteriya rashanda ndatowawana Comrade saka vachisvika vakazoti chii Comrade Twarai? Comrade Twarai wese neshamwari yawo Comrade waifunga kuti mwana wandakazvara ndiwa Benjamin. Saka wakangondimhoresa wakati ufungeka kubva weekend tichingokutaura na Comrade wari kutori kuhospital kumanyama ndikati chii futi zvikanzi ari kurwara akatoitwa lumbar puncture mina akadini akararama ndikati wo bva wakutoseka wakati mwana wakanyawa akadi zvake ndikati imi Comrade Twarai ndachiri kutsvagai neshamwari yenyu mwana haazi mwana waComrade Kanyawa ndio mwana weshamwari yenyu ndakangoti haazi mwana waComrade Kanyawa kubva ndatora foni kubva ndaisa foto yemwana ipapo anga kuSouth African Airways vandatowaratidza wabva wavhunduka sikanzi iwe fei Vera mwana uyu mwana waKenika ndikati vari kupi ndiri kutovatsvaga zvikanzi ndione wakuda kutochema zvikanzi ari muhospital umo akatoitwa lumbar puncture paweekend apa ndikati vandatovhunduka manje nekuti lumbar puncture yakaitwa murora wangu mai wamavhi wachibva washaika ndikati mai zvinondoona munhu achibva atofa asina kuona mwana ipapo Desmond anga awe kuEmirates uko abva kuSouth African Airways ndikati wari kurwara zvikanzi wabva watotora ngini foni yangu zvikanzi chimira ndiise foto yemwana mufoni mangu ndinomuratidza ndiri kutoenda unomuonawo wavakaadhimitwa kumanyame airbase ndokwairapwa makeno mangwana acho nditori pabasa ndione auya nawo watori nemadhiripi mumaoko vakangosvikochema vachinditarisa zvikanzi naivhera wakadi kundiudza kare paya pataishanda tese KG6 kuti mwana haazi waBenji ndakangofunga pandakanzwa kuti une mwana ndakangofunga kuti ndiwaKanyawa handauziva kuti mwana wangu havana kumbomuramba zvikanzi zvino manje inini ndiri kudi ona ndiri kutofai wabvawo kutochema zvikanzi manje ndichaita sei kuti ndione mwana havaifunga kuti vachararama maiwe muna April ndikati manje mwana anouya kamwe pagore kubva kuEmirates uko muna December wabvawo kutondinetsa zvikanzi ngatimufonere izvozvi ndikati aiwa nyaya yedu iri kuda mwana akagara apa imi makagara apa nokuti mwana akafunga kuti Benji andirora ndiani ndi baba wake nekuti wakabva wamupasenemu yawo ndikati zviri kuda mwana aripo wabva kuchema zvikanzi zvino paanozosvika December ndechiri mupenyu here ndendafa ndikati hamuzivi kusimba raMwari zvechokwadi wakabva watorikavha asi kubva ipapo wanga wakuona tata newazukuru muroro akafa achindisira wazukuru watatu saka mwezi tichingotambira tusenzi edu waiuya wachiona wazukuru kusvikawo December akasvika wari mupenyu asi vairamba wachingondiudza kuti unoziva kuti Mwari ari kundichengeta kuti ndiziyane nemukomana waingomuti ndiri kuti ndiziyane nemukomana ndaingonzwa kuti ndine mwana mukomana asi handauziva kuti iwewe ndiwo wakaita mwana iyeye nekufambawo kwenguva zvechokwadi December akasvika mwana wangu achibva auya pandange ndakutombotya kuti zvino mwana akura kudai nyaya yacho ndoitangira papi asi haina kumbondinetsa mwana wangu akanyararisa kai achiuya vaingotarisana vachiona vakafanana vari tu vachimhorisana kudai vachiona vakafanana nekutsvuka nekudii ningirikini haana kumbonditsamwira haana kumbodii akangofarirana nababa wake kusvika 2 weeks dzacho dzese dzapera ndakunzwa kuti nyaya yakatangwa sei nani vanhu vagara kababa nemwana apa imakagara Vera akagara uko baba nemwana vakatogara vakabatana namaoko vari kungotarisana ndopandakabva ndangomuudza ndikati Desmond ndinongokumbira kuti undiregerere ndakanonoka kutsvaga baba wako ndakazotsvaga baba wako awa ndiwo baba wako chaiwo Comrade Kanyawa wanga wasiri baba wako haana kana kumbopopota haana kana akangofara zvake achitotarisana nababa wake vachifara 2 weeks dzese dzikapera vachingoonana
kuzoti atokwira mundege munoti akati tichimuperekedza kuairport achingosvika bva atonzi ari pabasa bva atomhanyiswa kupinda mukati saka hatina kuzonyanya kutaura achingokwira mundege ndichibva ndaona anyora meseji zvikanzi very sorry mama ndakakanganwa kunyatsokutendai ndaizviziva zvangu inini kuti your husband was not my father asi ndinotenda nekuti manditsvagira baba wangu chai chokwadi ndo zvaakaita. Wonderful. Handiti ako zvaizorambika nepaiko muzukuru imaenda kwambuya nehanda chivanhu chaakuita basa racho plus iye aitonzi ane chivanhu chiri pari saka ndakabva ndangoudzwa nambuya nehanda kuti iwe mwana wako ane zvekudzinza rekwake saka endesa mwana kudzinza rekwake saka pandakangopuwa bute iroro ndikafuridzira ndakabva ndavawana endi iwo waingochemawo futi wakabata musoro kuti zvino tichaita sei Vera ngini mwana wako ane chiwanhu kwese ndaingoudzwa unzi ndine umwe mwana mukomana ane chiwanhu chekumusha kwedu asi ipapo ndakabva ndavaudza ndikati aiwa imbomira izvozvo nekuti mwana wangu anonamata sayoja avafariri zvechiwanhu chero mukadzi wake akabatwa nechiwanhu wachinamata sayoja wakaramba kutambira kusvika atofa akatoudzwa nemudzimu wake kuti kwapera 2 weeks uchafa iwe zvese ndakazviudzwa nambuya nehanda zvikaitika saizvozvo saka mbuya nehanda ipapo iwawo avo wandakatanga kuona vaingondiudza kuti usanyanye kunetseka zvako nemwana wako anoramba chiwanhu chiri paari asi nekufamba kwenguva nezvaakaona zvichiitika pamukadzi wake achazotambira saka ndakangomirira nguva iyoyo nanhasi inosvika ndoda kuti tidzokere mazvara mwana kumabatsiro wamwana vana vaichengetika sei zvanga zvakaoma zvanga zvakaomesesa nekuti chikafu chainetsa ndingatoti midzimu yakachengeta chokwadi nekuti zvaive zvakaoma. Handiti hondo yapera makasvikira kupi? Isusu ndakazogumisira ndabviswa kwandaishanda semurapi ndaendeswa kuosibhisa kwaichengetwa vanenge vane vanakuya saka takazongotakurwa takasvika paZimbabwe grounds zviya neusiku apa vana vava kuchema nzara kava vana vavasayamu wangu wanga ati kure nomwe shamwari yangu chioniso aiwe newa Dr. Sekeramai mwana takasvika vana vava kuchema manje saka wamwe baba so wane taxi vakanzwa ndichitaura indonyanyotaura chimanyika nekuti ndakazvarirwa kwaMutare dzidhi wangu achiti chaikoko ndokudzidza ikoko saka vamwe baba vaiwe netaxi yavo vakanzi sevanhu vanga vanzwa kuti makomrades awe vakauya nemataxi avo vakapaka vachiteerera saka vanzwa ndichitaura chimanyika naye chioneso anga ari wekwaRusapo tichitaura chimanyika vakabva vauya padhuze nesu zvikanzi wabva watangawo kutaura nesu watengera vanhu vedu mabhadzi wava kuchema kanzara saka vari kutotibvunza paya imi tiri kunzwa muri kutaura chimanyika munobva kupi ndikati nini sekuru wangu kwandakakurira uko kwambuya ndiwe kwahonde kuhaona wabva watovhunduka baba waye wakati kwaona zvikanzi padhuze pangu tinogara nomumwe samanyika anonzi Dennis Chinzo apa vaiwe last born emba mamai vangu sekuru takabva tatotiza isu tikati kwakuendesa vamwe hatichaenda wabva watonditakura netaxi kuenda kumba kwasekuru ipapo sekuru wangu aigara kuKambuzumu sekuru Dennis Chinzo vakabva vangosvikotitambira neshamwari yangu. Message yakazosvika sei kuna vachananda kuti mwana zvikoroka zvekare zvaive nemafoni vakabva vazofonerwa kuti aiwa nekuti vabereki vangu hamene kuti vakanga vaudzwawo nani kuti ndakafira kuhondo zvikanzi aiwa haana kufa atoripo Faith titori naye kumba auya. Makazonosangana rini nevabereki? Ndakazopuwa mari yebhasi ndikaenda kumusha ndikanosvika vakambotora nguva nokuti bhazi rakafira munzira ndikasvika usiku wachitoti Faith akafa ndikati Faith haana kufa ndini apa mwana anga akuchema nzaraka zvikanzi utori nemwana ndikati yeye
ndini pakutovhurirwa paya vanototanga kufara vachitoona zveshuwa ndini ndadzoka ndiri mupenyu. Anditi tainza kuti munhu kana achinge adzoka kuhondo vamwe vaitira vana vavo vanenge vadzoka kuhondo imimi vabereki venyu vakakuitirai chiwanuka? Ndaive ne18 years wakatoita chiwanuka waitobikirwa doro kapotouraiwa mombe tichitengerwa nhekwe nemachira saka pandakabva kuhondo inini ndaive ne18 years handina kuda kuzvitambira. Ndakazviramba handina kuaudza saka asi kwandakaisa nenhekwe yacho handitombozivi yekutanga kutengerwa nemabereki asi nekufamba kwenguva manje ndakazoita accident ndikatyoka gumbo iri. Ndopandakatorwa neimwe shamwari yangu Comrade Chikasasa wakati ndoda kumbofamba newe ndaingowati mbuya noti wanga wakaroorwa kwahondo patangoenda pane vamwe vainziva nyamasvisva kuchitumbwiza vakangoseka zvavo zvikanzi maakutoramba vanasoko vakakubuditsai pahondo. Ndo pavakandiudza kuti iwarning yekudumbuka gumbo gadzirisai zvinhu zvavo nokuti mukasagadzirisa taona mapinda pasi. Ndopandakazoda kudzokera kunana baba kuti ngatigadzirisei chivanhu chiya ivo vakabva vandirambira vakati takunamata tichaita izvozvo. Saka dhedhi ndakangovaudza kuti ini ndamunhu mukuru paya pamakandiitira ndaiwe mudiki handina kunyatsozvigamuchira saka ndandatove 40 something ndikati aiwa chiregai ndigadzirise chivanhu changu ndega. Machigadzirisa mabva ipapo upenyu hwenyu hwamakatanga kuronga semunhu abva kuhondo ane 18 years makatese makaenda kuchikoro makaenda kubasa makatanga kuronga ripi upenyu hwenyu? Takaenda kuchikoro asi sevanhu vangoenda kuhondo tiri vadiki tainzi tinoenda kuchikoro but wakutambira mari uchoda zvinonakidza handina kuzoita shungu nekupedzisa chikoro asi ndiri munhu aigona. Saka kuNational Railways makazowana sei basa iro? Ndakatotanga nekuami ndabva kuami maenda kumusha maitirwa chivanhu ndakadzoka ndikabva ndasanganawo neshamwari yangu vari chef kuZimbabwe Intelligence Corps kuZIC Comrade Flint ndo vakandibatsira kuti ndipinde muami. Pandashanda kuami asi nekufamba kwenguva ndakazosangana naDr. Herbert Ushokunze vachitarisa vachiona handina kana rengi wakati wasikana wakubhonda nekugona kwamunoita hamuna kana marengi. Ndakupolisi uyai kupolisi ndabva ndaenda neshamwari yangu yainzi Memory kuofisi kwavo paGlobal House apa vatofonera commissioner ipapo aiwe Nguru ainzi Nguruwe uya akatofonerwa vana Matanga neimwe gang yanga ibva kuRomania vanga vatove kutraining kuMorris Depot squad yevakomana 2 masquads zvikanzi avo vatovafonera commissioner wakati ava vasikana ava ndoda kuti waende kunojoina vamwe vavo vatove patraining kuMorris Depot vakada kumboramba sa Herbert Ushokunze anga asingarambiri akabva atovaudza kuti whatever tests you want to give them you can give them, I know kuti vanopasa. Zvazvangoitwa bva tatojoina wana Godwin Matanga training kuMorris Depot 1984 bva ndabva kuami. After training takazombosumudzirwa Ushokunze achiripo ndikakwanisa kudzidzisa mwana wangu svikawo adini asvike form 6 ndiri kupolisi asi nekufamba kwenguva ndazobuda kupolisi takazonzwa kuti kuRailways kune mari kupfuura kuami nekupolisi kwesoko kwakwana mumwe ainzi Air Commodore Karakadzai ndovaziva ndo vakabva vatitambirawo tikaenda kuRailways saka vakazotaura nesu ivo mazuva acho vaitodzidza vaita masters handichaziva kuti yanga iri yei vakandiudza vakati wana Fema muri kubhonda munogona chikoro imi saka ndoda kuti muchuze ma-skills mudzidze kuNational Railways kuBulawayo saka vamwe wakaita carpentry vamwe building vamwe zvekusona izvi saka inini pandakamboshanda ndaiona mafita antena vandati ndoda kuita fita machinist saka takazongoita tiri 4
vamwe 2 vakatadza kupasa tikazopasa tiri 2 asi ndamuclass 2 manje. Muroora wangu akazorwara aiwe nekacheche kechitatu akati mama mochitosiya zvekudzidza muchengete wasukuru. Ndo pandakazosiya ndikazotadza kunyora class 2 ndakuchengeta vasukuru. Asi ndakaita class 4 class 3 ndikapasa. Ndira kujamba tindi kumazowe kwamaiti makaenda kunona mbuya Nyanda. Wongo ndivapa ava indi makazviziva sei kuti kune mhepo iri kuti ndi mbuya Nyanda indi pamazowe papi? Tiri kumabasa uko takangonzwawo nemama woveterani zvikanzi kuri kubikwa doro kwambuya Nyanda. Nematambudziko ataingosangana nawo mupenyu sewarwi wehondo takangoziya kuti tiri mapfupa ambuya Nyanda. Ndikangoti regai ndiendewo nevamwe ndinobatsirwa. Nokuti mazuva iwayo futi ndo mazuva andakanda kutsvaga comrade Keneridzai ndisatombozii kuti vari kupi. Saka ndo zvakaita kuti nditewo shungu yekuenda nevamwe. Takatoenda tiri macomrades akawanda. Saka mazobva kuRailways makuchengeta zvenyu vazukuru hamuchaenda kubasa kusvika muroora azoshaya? Wongo muroora achishaya nokuti ndanditori kutraining center yeNRZ kuBulawayo ndo paakanditi motosiya chikoro and I was about to write my exams enhingirikini class 2 ando pandakabva ndasiya nokuti akanga asiya mucheche. Handitika upenyu masiya madzoka rega ndibvunze ndichiti upenyu hwamuri kurarama pazuva ranhasi tichidzokera ivhenekera kumashure masiya basa renyu mungati imimi semaWOVET makatendwa zvinogutsa here? Zvinotosekesa nekurwadza nekuti chekutanga wakaifira chaiwo havana kana kuyeukwa. Isusu wapenyu wacho munofunga kuti ndingararame $100 hatisi kugona. Ndinotobatsirwa nemuning'ina kuti ndigare mumba inoyi muning'ina ndiye ari kutondibatsira nemwana. Mari yatiri kurayihora haikwani kana kutenga chikafu chesvondo. Asi tine mari yedu handinambokuudzai kuti ndakambosungwa tichienda nepetition kuna president. Takatombotanga taenda kuHigh Court. Justice Mangota akatotipa machaputa acho nemakulozi. Wamugabe wakatipa takatanzi vakasaina kuti tipuwe 500,000 tikabva tapuwa 50,000 zvikanzi imwe ndozopota ndichikupai asi pamwedzi mune muchitambira ma2,000. Ndofunga takangoatambira 3 months chete bva akatwa. Nanhasi mari yacho yatinotambira haikwani. Tinonzi tinorapwa mahara ukati uende kunorapwa vanongokudza kuti hakuna mari. Vakazoitawo wana wakawanda school fees yewana wechikoro tinonzi tinobhadharirwa hakuna. Asi tinotoshama izvozvo nekuchembera kwataita ndonzi ndinopuwa bhasikoro. Ini nekurichova handigone ndinoriitisa bhasikoro. Tiri kungochemera chete kuti dai president watipawo mari yedu nekuti Justice Mangota wakatoihwina kesi iyoyo yemari yedu itori nemaareas yavari kufanira kutipa mari yedu kuti tionewo kurarama tione kuti ndikarwara ndozvirapisa. Izvozvo onai muning'ina akandiitira asi mari yake yakapera. Ndikushaya kana mari yekuti ndipedzisewo imba kuwaka nekuti mari yandotambira kana kuti nditenge chikafu chemwedzi haikwani. Chinonetsa chini kuti vanhu vacho vari mudecision making maWOVET havasi kutoda havasi kuda kuti tipiwe nekuti takahwina wani nyaya asi yakasendekwa. Comrade Opakashiri wakatohaya maloya wanakanengoni kuti watopikise kuti tisapuwe mari yatakahwina kuHigh Court iweyo ma2,000 per month neimwe iyo yakasara yatisina kupiwa. Havasi kutoda kuti tipiwe asi ivo vari kudya vachiguta asi kuti isusuwo wamwe mazuva ese tiri kungonzwa kwafa munhu nekushaya mari yekutenga chikafu chekudya nemishonga. Ini ndimubvunza ngori kuti imi mune sangano renyu reWOVETRANS Association of Zimbabwe, National Association of Zimbabwe, rinoita basa rei?
pazwa ndinotoona futi kuti naivo president wacho kuti tisabatane nokuti yezvinezvi vanotiti vari kutinyima mari nekuti hatina kubatana vakatotora anonzi Sifas Ncube umwe wekubhulawayoko akaitwa chairman wanoti vanorecognize asi haikoti iri kutiudza kuti tiri kufanira kuita maelections ekuti tichuzewo vazhinji yezvinezvi tiri kufamba namatibhela asi matibhela wacho vanaye vakamupisira imba ubhulawayoko anototyira upenyu hwake kuti anyatsokumira kuti atimirirewo nokuti hapana ari kuteerera kubva maVP naivo president naivo wana Opa wana Monica havadi kana kunzwa kuti mama comrades tapuwawo mari asi ivo vari kudya vachiguta isu tichitambudzika zvinototirwadza. Ndopa nemvunza kuti vana makanga mina vakuhondo vanoziva upenyu hwamakararama mese pamwe chete kuhondo chingavatadzise kuti vamwe vedu vawanewo pashoma apa chii? Tinotopa shayo ndipo paya pandambokuudza futi kuti taingoudzwa kunzi the revolution was hijacked takutoona kuti ndizvo zviripo apa vamwe wedu wacho chaiwo vari kudya vachiguta vane madzimba kuLondon kupi nemabillions of dollars asi kuti comrade akarwira nyika awanewo zvinomugutsa havasi kuda. Haikoti chaiyo yakati vane mari yedu havasi kuda kutipa mari yedu haipamhidzirwe. Pakapinda president vakatipamhidzira $9 last year hapana haikwani asi vari kuzviziva kuti chiri kutiuraya inzara nekushayawo mari yemishonga nekuti kana wakura kudai zvirwere zvinokuinga zvakawanda havasi kuda. Ndoona kuti vari kutofara kuti dai isusu mawar veterans tapera kufa vasare iwo. Hakwandiriwo mawar veterans vanofawo vanofa seiwo vachienda kuDubai vachinobayiwa majekiseni vachidya chikafu chakanaka chinovauraya chi ivo vakagarika. Imimi macomrades pachenyu makabatane? Hatina, takatoitwa kuti tisabatane naivo nenyaya yenzara nekuti vanoenda nerweseri vanongopuwa tumari motoona watopanduka. Ndinokupa example yamahiya uyu takambofamba naye wani pakubvisa Mugabe asi paakangopuwa nyembe haachatodi kuti isu tipuwe mari ari kutofara kuti tipuwe mabhasikoro tisina mari yechikafu panzvimbo yekuti atauriwo kuti tipuwewo mari inokwanirana nokuti ndikapuwa 2000 ndakugonawo kakuzvirapisa ndakugona kubhadharira mwana wangu kuchikoro zvese havadi vari kuda kuti tife nenzara tipere tese. Ndofunga varida kuti generation yedu yemawar veteran tipere kufa nenzara vangosare vashoma woraba history yenyika yeZimbabwe. Ava makabvisa navo Mugabe avo handiti panguva yavari vatungamiriri vemawar veterans paniri pamakazombowana mukana wekuti vakomana matirasi? Ndakatombosangana nawo wamahiya ndikati ngowana wamahiya maipfugama kuofisi yemawar vetuku muchiti dai mavhotera inini ndiiswe kumusoroko nekuti ndinoziva patakasainirana nawa Mugabe mhako wani vatofuta kudai vakangofuta within 2 weeks vangu vatone mazitama mazichi ndikati maakutodya mega vakatoita kunga vachandirowa paprovinsi pana Fotham vatofuta kudai within 2 weeks vangu haminoti wakapuwa miriyoni here kana kuti wakapuwa mari titoona havachatodi kana kutaura nesu vakutobatana natungwarara kupa comrade $100 nebhasikoro rine chihamba chine zvikafu zvakaora unobva wangoona kuti wakatotengwa kuti watidzvanyirire. Ngatidzokere kuhondo. Matimi mashefu nevasikana daunza kuti maitorana sei ende maiidentifana sei kunzi iwewe ndowasekera mai iwewe ndiwe wani? Waitiona kati tichifamba saka waiwe wainzi Magwada Post wakomana wechidiki waya waingonongedzerwa kunzi enonondigira ndozvaiitika. Ukana musingadi? Ungarambe shefu waine pistol apo unoramba chaunoramba lazine nzara taitirawo kuti unowanawo anokuchengeta anokupa chikafu.
asi zvinhu zvakaita saizvo zvaibvumirwa here? Zvanga zvisingabvumirwa. Asi amone takangorambawo takanyarara plus kuti uzoramba uchitaura zvinhu izvozvo unenge uchityirawo vamwe isu takazoita wana azvitaurwa unongofa yakaloda wakanyarara. Handiti makambona here mukana wekutaura kana nana Comrade Tongo muri kuhondo? Comrade Tongo Garawa taitaura nawo chaizvo nekuti shamwari yangu yanga ari Godhi Machoba nomwe ainzi Babyface akafira paChimoyo mabodyguard awo vaigara vachichema nokuti vava vakatoudzwa kare nambuya nehanda kuti wewe nyika kana yakusununguka uchaurayiwa nevamwe wako auone Zimbabwe. Saka vaitongogara vachitiudza kuti muchanoitwa mapete nevanhu ava. Mukangoona ndafa musazofarisisa nekuti muchanoitwa mapete asi wachazoramba wakararama ndo wachazogarika. Asi taifunga kuti manyepo but takutoona kuti ichokwadi. Asi alright, tichidzoka kuno Zimbabwe iwo maovheti pachenyu ndanzwa kuti munogona kuti vamwe vari kudya vamwe vachiguta chinokutadzai kubatana because pane dzimwe dzinguva tinoona kunge makabatana stereki asi tozoona kuti akutaura nyaya yaso tozoona kuti aiwa pantone hatitorina wakuru iwawa ndiwo wakaita kuti tisabatana nokuti shamwari dzawo dzikaenda ikoko akanopuhwa milioni kana minoti mari ndofunga anobva atoudzwa kunzi usasataura nevamwe vepasi noti unotoona asisatofari nemi zvakaita vana sisiwo pawaya vana Monica taitoite sekuparinyatwa kuChimoyo asi kuti usebere padhuze newe kudai anokona kunga une tsvina hatodi kuti usebere mudhuze naye nokuti anoziva kuti uchataura zvakaipa. Zvichagadzirisika here? Zviri kutoda simba raMwari nemidzimu yenyika tiri kungoudzwa kuti pane zvichaitika. Saka kune mamwe maovheti meseji yamungade kuvasiyira ndeyekuti wochi? Ndeyekungoti dai tabatana tiregere kupemberera tumahamba netumabhasikoro kahamba kekuti hauite kana 2 weeks uchidya kabhasikoro kokuti iwa uchagoni kana kuchovha. Dai tabatana taramba tichichemerera kuti mari yedu yatakahwina kuHigh Court iyo tiipiwe. Tinotoshayawo kuti dai tatine mari pamwe taibhadharawo wana advocate anonzi aniko uyu advocate uyu kuti aufambirisire nyaya yedu nekuti yakahwinwa kuHigh Court asi wana opa wakatsvaga malawyers ekutorwisa kuti tisapuwe mari iyoyo yatakahwina kuHigh Court yakasainirwa itorimo ma-statutory instruments yakatosainirwa nawo Mugabe kuti ndo mari yatinofana kupiwa asi vaMunangagwa havasi kuda. Chikonzero choti ati nyika ina mari kana vanopa mari ingashaya mari wana Chivhai wachitenga motikari nana Tagwire motikari 300 dzekupa vanhu wachifamba wachikanda ma50,000 nema100,000 kuvanhu yekubhadhara Comrade yoshaika. Ingowani magold mine tinawo, lithium tinayo, platinum tinayo, tine maminerals akawandisa asi mari dzacho dziri kuende handiziri kuenda muhomwe dzawo. Chero iwo president wamabhilioni awainayo wakada kutipa mari hazvingambonetsi vanotipa mari yedu wanayo mari asi havadi kutipa. Chimwe chikamu chinenge chisiri kutariswa ndechevana vakazvarwa kuhondo. Kune vana vakazvarwa kuhondo vana baba naamai vakafira kuhondo. Hongo Vana vakabva zvakazi chakazoitika makuya kuma-assembly points. Handizonyatsoziva zvangu asi vazhinji vakachengetwa naSalim Mugabe. Okay. Vamwe vakatoenda kuchikoro handina kukwanisa zvangu kuenda kuMozambique apa but shamwari dzangu padzakaenda kuChimoyo vanoti kuti umwe mwana waComrade mai wake wakafira paChimoyo kini ndofunga ane basa rakanaka ndiye akatoenda achivatengera chikafu nemvura dzekunwa achida kunoonawo pakafira mai wake. Pane zvakambotaurwa here nezvevana ivava? Takavanyoreswa chero wangu iye takavanyoreswa mazita last year but one asi chabuda hapana. Vanongonyorwa mazita hazviitwa towards my elections
zvinongo zvakaitwa na mujibha zve kuti vanongonyorwa mazita vongoramba vachingonyorwa mazita asi mari hawapiwe iye zvinezvi vari kungoperawo kufa sekufa kuri kuita mawo veteran tobva tatongoona kuti vanhu vakuru vedu vari kutofarira kuti dai tese tapera kufa waregera kutipa mari yedu saka ipapa dzinyoresai vana mazita zvaida kunzi zviite sei ndabvunza zvekuti vari kunyorerwei tikatofunga kuti pamwe vanodawo kupiwa mari sevana vatakazvarira nguva yekuhondo kana kupiwawo maprivileges mamwe isusu takangogona kubatsirika chete nacomrade parents chiri vaiita follow up wana wedu vari kuchikoro nekuti vaiziva kuti vanogona saka comrade parents chiri vaigara vachingoti vana venyu kana wapedza form 6 ndowada kuair force ndo advantage yandakaitawo ini kuti mwana apedza form 6 ndakushaya kuti anoite aida kuita doctor manje aichema akaona munhu anorwara ndikamuudza kuti uite chiremba haugone ndirini akazongondiudza ega zvikanzi mama I don't know why I just love aeroplanes bva ndazongofunga kuti comrade parents chiri vakati vana kana wapedza chikoro ndowada kuti vaite matechnician endege nemapilots ndo advantage yandakaita bva angotorwawo naparents akaenda kuair force anditi ngatiti nhasi masangana napatron wenyu manzi Faith yapanogara apa ndiudze zvauri kuda zvii zvauri kuti ndiwe mumiriri wemaovheti nhasi taura zvauri kuda zvichemo zvako kwandiri ndinotongovaudza iyoyo kuti nhai shefu chinokurwadza ichi wamugabe wakasaina kuti tipiwe mari mukatipa shoma mukati imwe ndozokupai tikaendesa nyaya kuhigh court justice Mangota akakuudzai kuti government mune chikwereti chedu mawo veterans dai mangotipawo mari iyoyo inokwana kuti kana dei ndikarwara handizomboendi kunonyoresa kuti ndoda kurapwa ndinongonozvirapisawo ndega chikafu ndienda kugona kuzvitengerawo kana iwo wazukura ndikatadzawo kubatsira kuvachengeta here zvino tiri kutongoona kuti tatochena misoro tichingonzi tichakupai iye zvinezvi tinonzi takavakirwa dzimba muHarare munoma hamuna kana kuvakwa imba imwe chete topiwa bhasikoro ndinoridini ndinogona kurichovha dai vatipawo mari inoita kuti tigonewo kurarama chete asi imi ndimubvunzewo comrade pamune muchipiwa bhasikoro nemunhu ari kupai bhasikoro munotoshedzwa muungana mudzitakupai mabhasikoro munodi kubvunza kuti iwo bhasikoro vari kundipa iri uda kuti nditi sei toshama kuti makomrade here iwawo wanogumirwa nekufunga kuti inini ndingapurudzire bhasikoro ini ndine drivers license yandakatora 1984 handiti ndotodawo kutenga motikari ndichipaka panzapo ndichidriva ndichienda kwandinoda handingapururudzire bhasikoro ini tinotoshayiwa kuti wakarariswa nei makomrades wari kupembera kupururudzira bhasikoro riri kunzi rinotengwa $5 kuchina natungwarara hamene kuti brand dzavo dziripi vanotadza kutaura kuti hatitambiri kahamba kasingandipedzesa kana 2 weeks newazukuru pano ndopururudza kuti ndapuhwa izvozvo ini ndiri kungoda kuti vatipowo mari yedu iri mustatutory instrument yatakahwina kuhigh court titowo vanhu panyika pano tirege kukumbira ndinotonyara kuti kana chikafu chakupera ndofonera munin'ina ari kuAmerica kuti handichisina mari yechikafu kundiita bega asi ni mari yangu iriko kuhurumende zvinorwadza ndazama kuti mukaenda even kuzvipatara vanoramba kuti vachabvumi mazuva kare tainyorerwa zvitsamba uko kuLinkwenda House yezvinezvi zvaya paBatanai Gardens mazuva hakuna mari hakuna unotozvionera wega ndine wakawanda makomrades apa ari kutengesa mombe wari kubatwa maprostate cancer wari kuzvirapisa nemari yawo asi kuti uzodzoserwa mari iyoyo hapana saka tiri kuchema kuti dai vatitambirisawo mari inokwana kuti ndiraramewo semunhu asingakumbiri handitika aya mwene wazvo ndoda kukutendai nenguva yamatipa pazuva ranhasi handitika shoko harivhikwe aiwa indotendawo shungu dzambobuda BP nomboderera pamwe panoitawo anonzwa handitika aiwa mazvinzwira kubva kuna comrade Faith Chananda
vakaenda kuhondo vari mwana mudiki 1976 ndo mumwe wotingati akaita rombo rakanaka vakasevhaivha vakadzoka pachimoyo attack ndaiwepo maivepo zvakatika seko musochiwe taifuma kuenda kutoitoi kunomhanya vanhu vari pamaparades nyambisirwa tundege twainzi tumaspota plane twakanga tuchitenderera before the attack vaitora maaerial photos saka vaiziva time dzataenda pamaparades saka mabhombu mazhinji akadonhera pamaparades isu takapona vazhinji taiwe tisiri pamaparades wese munhu aiwe paparade akafa nokuti bhombo raingodonhera paparade ipapo saka muchiona pakafa mathousands takapona patakamboverengwa takati tisingatombosviki kana 2000 wakapona pachimoyo that's why takazotadza kuwiga 111 wakaiswa mumasikomba taiwe takawandisa sa imi musiwe mamuri kupi chakada kuti mupone inini ndaiwe pajuti saka vakangotanga kubhomba kumaparades kwaiwe vamwe isusu taiwe pajuti tairapa vanenge vabva kuno kuhondo saka ndege dzakangouya ka1 kusene ndofunga before 7 vanhu vari pamaparades bva dzakanda mabhombo saka takazongobudawo nevamwe vaiziya hondo kuti tinotiza sei ndokurarama kwandakaita pachimoyo mubvunzo wangu wopedza ndekuti imimi muri kuhondo zvamaiudzana kuti kana nyika ichinge yawanikwa tawana independence taitoudzwa unzi tichasangana kumono mutaparasi tichidya tichigara kubhorodho naye vamwe wainzi Comrade Mark Dube Comrade Misairambe vachitirowa zvekutirowa zviya kuCarven Crow vachituudza kuti tosangana kumono mutaparasi tagarikaka tasununguka asi hazvina kuita saizvozvo takatoita kudzingwa kunze endai kumamisha enyu tisina kupuwa kana sendi vamwe vaisvika musha wakaparara baba namai pachisina kwakutomhanya kudzoka kuenda kunopinda basa kuami kuami kwacho tairambwa futi vazhinji nekuti vava vasingagoni kana kunyora vasina kuenda kuchikoro anditi aya ndinotenda aya matinzwira hanzi from the horse's mouth ndo vakaenda kuhondo tikati aiwa regai timbovapawo mukana wokuzvitaura mabva manzwa vachitaura vakati aiwa ndatombotaura bp rangu ratomboita sei yatombodzikira isusu hatina chekuwedzera ngatisangane mune mamwe maprograms zita ndinonzi Robert Tapfumaneni.